Guys, I don't know, maybe ndibatsire kuda ma settings kuda chichi kuitika ndizivi. I live in the file zinongokata like inongokata yega andizi kuti chichi kuitika. Inongokata ndafunga kuti ndichinyora futi zve phone number. Inongokata just like that. I don't know kuti chichi inongoitika. Uchita live inongokata. I don't know kuti chichi inoitika. I don't know kuti chichi inoitika. Alright, so ga ndinyore number up. Guys, andisi chinoitika chimbo ndibatsira iwo kuti chingave chichikuitika. Pa phone iyo iyi guys, inongokata just like that, inongokata live. Inongokata live just like that. Andisive. So ndiri kutaura panyaya kuti guys, patine nyaya iri kunetsa yemwana takupinda mwedzi wechi2 anditika the only progress yatinayo so far ndeyekuti mailesi vakatorwa. Uyu munhu anorwadziwa uyu. Munhu anorwadziwa, munyanduri akanyora poem mukadzi ndimai vari kurwadziwa nechiitiko chakaitika kuti munhu wavaidya naye sekutaura kwanga kuchita mai chapiwa makuseni kuti varume vavo umwe ndekwabamini umwe ndekwabankuru vaita zvimwe zvinhu vairima pamwe chete vaita zvinhu pamwe chete antika ndiye anokutamba chinhu chakadai so munhu akatonyora poem iyi nyanduri uyu munhu akarwadziwa antika semaradziwiwo ari kuita vanhu vakawanda vari izvozvi raitinawo kana kuti imimi vanhu vakawanda vari kurwadziwa nenyaya iyi ndo maradziro akaitwa nyanduri antika but imimi sekuona kwenyu anditi thank you Duchess, thank you very much. Ndiri nani zvangu ndiri nani. Sekuona kwenyu hanzi Facebook yenyu iri up to date here. Handisi kuziva ipapo suseni. Handizivi nichatarisa handizivi. Pane munhu akanyora pane mukadzi akanyora poem iyoyi. Yes, pane mukadzi akanyora poem. Handika just vaiva vanoita zvokunyora manhingikiri inotori kune rimwe kumaru kunonyorwa mabhuku echishona uko. Ndoko yakanyorwa that poem kunonyorwa mabhuku echishona nemapoem iwaya. Vanozviti vanani vechishona vanyanduri. Anditi maona. So ndimai varokarwadzwa nepfungwa idzi sekutaura kwatiri kuita nyaya iyi because people are hate nenyaya iyi. Ani maona. Because family yacho iri kuti make noise. Irambai muchingotaurawo nezvazvo. Kuda panowanikwa chinhu chinobuda antika mukati moupenyu hwedu guys right now tinavo vana mailesi vatiri kurarama navo anditika tinavo vana mailesi vari kutisekerera zino irema tisingazivi kuti kusure vari kutirongera dhende muzuva ranhasi tinavo vana mailesi vatinotobva mwacho tinotopfugama navo chipinda pamitsanyo navo chinamata tose tisingatozivi kuti hapana zviri kuitika pane zvavari kuda kutarisa vana mailesi kuti unoenda kunoshiya secret yako uchiudza anditika mailesi kuti ndi mumwe wangu takarogwa pamwe chete ndimai guru vangu kana ndimai nini vangu anditika asi vachikugaira dhende vachida kuona wakadonha downfall yako andimaona tinavo vatiri kurarama navo iko zvino ndo vatowanda vacho iko zvino ndo vazhinji vacho takutya zvandataura kuti ndine munhu akandichenyera nezuro manyora mucomment section palive yekutanga nditi mukati anga asina kutumwa here handi munona kuti hatichagoni kutrustana takutyanana pasina trust pakati pedu hatichagoni kuvimbana even munhu aine good intentions takungoona sekuti munhu ane bad intentions all the times because of zvinhu zviri kuitika andikana mukati mekurarama medu antimaona so ndosaka ndati chimbonyatsoongorora panyaya iyi kuti imimi sekufunga kwenyu guys nyaya yemwana uyu tichine direction zvizvakaitika aino kuti hapana pakambovhurwa malines kukanzi taurai because the same people vari pano are the same people vari kwatilda are the same people vari kwese kunotaurwa nyaya iyi kuna nazimu ai kupi those are the same people ndisi tinenge chingotenderera mafacebook streets andika saka ndinambodatarisa ndikatarisisa handina panamboona pakambovhurwa kunzi ngaimbodiscusswa nyaya iyi timbonyatsonoti vanhu imini pachenyu muri kuonei panyaya muri kufungei what do you think about nyaya iyi handichimaona hapana ndikati ndikatimbovhurwawo pano padiaries nhasi andika timbonzwawo kuti imimi panyaya yemwana iyi yemusoro wemwana unonzi unoshekwa up to now guys munozviziva kuti dream band repazimbabwe kana richinge rakubata
dream band repazimbabwe kana rati rakuda kuita basa guys chero kuchinzi uri kufekesana nenyaya yako yaunenge wabatirwa panguva iyoka unogona kuzvirevera woga dzimwe nyaya dzawakaita kare kare handimoona but this nyaya has taken 2 months antika 2 months musoro wemwana unonzi awanika ukuwo madzishe antika ari kutsikawo madziro achiti ibhodhi chete apa kana pasina musoro hapana munhu munenge muchiti mamigei munharaunda mudunhu redu musoro ngauwanikwe handimona that means zvinhu zvichiramba zvangomira zvakadaro anyway and takutaura mai tichirisana mai semazimbabweans kuti kana uripo unenge uine information uchitya ndati ndine maaudios andinawo but muri kuona zvandati zvandaitira kuti nditaure ndise ndiplay even that poem iya nenda kuplayerai handika ndine maaudios andinawo but munhu andipa maaudios ndakumuti maaudios ayo kamachengeterei ari kuti ndinotya handimaona please guys maybe une information yaunayo inogona kubatsira polisi inogona kubatsira mhuri iyi kuti vakwanise kuchengeta mwana wavo hazvibetseri kutumira sisimeli antika woti kuna sisimeli batai makadaro musaburitse antika kune mhuri iri kutsvaga hazvibetseri zviri nani kana kutomasenda kupolisi as anonymous handimona so that kana polisi yachona idi iinvestigate that direction ikoko because vamwani vachiinvestigata direction vachisiya imwe direction inove ndo inenge ine maanswers antimaona so ndizvanangoti chii saka ndakuplayerai that audio ndinawo maaudios iwayo ari pano maaudios iwayo nditori nawo in my possession right now I can even play them ndanzi ndisaplaya keti the person begged me kuti do not play the audios please do not play the audio because ari kubuda mufamily imomo and pane voice remunhu robva rasikanwa munhu ari mufamily mavoice ari kubuda mufamily imomo handimunoona saka zvinozonetsa futi mangwana ukadati umaplay hachizoyatsa kubuda zvakanaka maybe munhu anototyawo handiti munoona saka zvonetsa kuti unyatsoti odini vedu wenyaya ide yanga yachingopera kana uripo unoza information please ka ingosenda anonymous to the police senda anonymous kumhuri ekwamakore vawane kudi kuchengeta mwana vawane kunoretrieve kana pane musoro handizivi kuti maaudio ndingati ndizvo here zviva maaudios kana kuti ndingati ndezvakunyepa handizivi animaona handizivi maaudios anenge akangosvikawo kwandiri andakangosende gondi kanzi please ndokumbirawo musaburitsa animaona izvozvi pandaiya palive ndatombofona ndikakumbira nga ndokumbirawo kuti ndiplay maaudio yacho kanzi maiwe kana musaplaya because tinopisisa munhu ari mufamily imomo muground antimaona so guys ndaisa number pasasap I can't play them lili against somebody's consent animaona kana munhu ati don't play I can't play andimona but ndachipana pandingodi ndingotaura saka ndaplaya ndaisa iri poem kuti inzwai poem iyi munhu ane mwoyo wokurwadziwa and akazvisa muchinzvimbo chamai vatapiwa akaita poem handitika so guys une information yaunayo handitika you are failing kuti uburitsewo zvikunetsa kudai so uyu ndinyanduriwo uyu ari kutongonzwa nyaya yechingutenderawo masocial media street akaita poem yake handiti akati iende viral handitika then kwaita munhu ari mufamily anenge aine set of information yanenge anayo animaona asi anenge achitya kuti utaure saka zvinorevei handizivi kuti veduwe vanhu mhuri yanetseka mhuri yatambura mhuri yanetseka kusaka ndionderewo anzikasi asikama totaura kuti mune maaudio ndinayo saka wamisadi kuwataura ndinotaura ndichikudza kuti nanzi ndisataure kana ndiri pana panti I'm practically begging for people vanenge vaine information yakafanana nayo kuti come out pachena ndosaka ndiri kutaura if I wanted I could have kept quiet andimona kadenda ngonyarara but I'm begging you anditi nemweya wamwari kuti uchiziva please uchiziva taura anditika taura chingotaura kupolisi kwachona kuti anonymous yacho anditika kana kuti editor iyi ameno handizivi kuti pangaitwa seipo editwa animaona and then yoendeswa kupi kupolisi andimaona because I believe kuti kune somebody akaona something kune munhu ari kuziva something anditika maaudios I don't know whether they are true it's true or it's false I don't know andimaona but akasvika kwandiri inini andimaona akasvika kwandiri inini aiwa kana akatopurisa akatondivingariwo zvinenge zvakatonaka chaizvo because ndinenge ndakutozodiwo ndakutoza zvinenge zvatoita right animaona kuti yawo ameno chitangira ipapa anditi maona zvine zvakatonaka chose anditi maona so maaudios ndeiwaya zvati kutaura pano saka ida kunzwa pfungwa yenyu anditika ichokwadi
wanzwa kuna secret ndo nevanhu 2 yozonzi yave secret kana watongopa mwe third party it means kuti ameno but ngative nemoyo vedu way antika munoda makuwa mangwana kana ndinenge ndichanda answerable ndiri 1 kupolisi kwacho koko imi munoda nyaya taurai simeri taurai mukozo dai mavachitaurire nangoti ndikuudzei yumango nangoti ndikuudzei chete kuti this is not right. And God sent the to Gogo Biula. I did send. To Gogo Biula, I did send. My audios to the family, I did send. I did send the audios. Kuna Gogo Biula, I did send the audios. And Mona, I did send the audios to family. But kuti pay kwa muri mimi ndazi nisabulise pachinji. Pamwe iwo vango pa police katimbonyarai. I don't know. And Mona, I don't know. Saka ku public pamono bva wakangasa investigations the police but ivo family ini aiwa papo vangu I sent kuti vana vasvitsa kana vachindisa kana vachidi amene koko vozongoita zvavanoita ipapo handichika Jennifer don't worry about me vanawo vana gogobhila tatova pakudhara vatori nawo pane uyo ari kuti add me Brenda Bususu. Let me try and add Brenda though ndanga ndakaisa number dzokuti vanhu vafone. I'm trying to add Brenda Tinzwe. Akusenda ndingazochengeta zvokuti nochasenda kufamily wonyarara kushare neni asi kufamily ndakaisa. Hello makadizvenyi? ndiri right muri sei? Nyaya muri kutaura inorwadza. Inorwadza ichokwadi. Ini ndiri amai ndine vana 4. Zvingori nani mutongotaura zvenyu because mwoyo yedu tatongotambudzika patakangogara izvezvi. Tikutongorwadzirwa mumwoyo nenyaya yatapiwa. Kutaurei? Iwo maaudio acho aburisei tinzwe. Kana matozvitaura kamatotiudza. Kana achaburiswa nefamily sekuti ndapa family chaburiswa nefamily kana chiburiswa because I might say kuti aungado pandakangasa investigations I can't sorry I can't because nyaya iyi vediveka isi tiri kuno kuUK but vedive tiri kunzwa kurwadzirwa. Nezviri kunzwa kuti kuna vamwe amai vacheka vana misoro vakapisa imba. Chiko chiri kumboitika kuZimbabwe chimbotiudza kuti chiko chachiko. Andizivi I don't know kuti mweya rudziwa pinda muZimbabwe wapfeka muZimbabwe inangu handisi kuziva but imimi sekuona kwenyaya iyi handisi kuziva guys. Information dzinenge dzichingobuda zvakafanana nemaaudio atakandawo kumhuri kwacho koko nekupi chingodaro hazvinenge zvisati zvakapublic handiti zvakafanana neizvozvo zvana mailesi izvo hanomukona kuti mapurisa angachitorine information kudhara but hazvinambobvira zvakataurwa naGogo Biula palive handimazviona vakatotaura mushure mekunge vatorwa handimaona vakutobvunzwa kuti koti kunzwa kuti kune munhu akatorwa so asi vanga vaizviziva sanga vakanyarara handimaona inini sokuona kwenyu munatso kuti nyaya iyi chimbori chii chirikunyatsikuitika pachafamba sei apa? Vediveka zvakaoma. Asi mapurisa ndikuona senge vari kuita basa ravo. Okay. Mapurisa vanenge vari kugona basa ravo chokwadi vari kuita basa ravo. Handambozvifungidzira kuti kuZimbabwe vangagone kuita basa senge ravari kuita izvinezvi vari kugona basa ravo. Okay. Saka tingangozove netarisiro yekuti musoro uchabuda funga kwenyimi kana maonero enyu. Veduve musoro handifungi handizivi. Takungonamata kuna Mwari kuti dai Mwari atinzwawo kuchema kwedu. Dai Mwari atinzwawo musoro wangobuda. Chero kwauri vangotiudza kuti vakaisa pai musoro wemwana. Ndozvatakungoshuvira because tarisai nguva yacho yareba. Tichiti musoro uri pai izvezvi uri pai musoro. Ende chinorwadza ndechekuti havakwanisi kuchengeta mutumbi pasina musoro. Masabhuku anototaura kuti havakwanisi kuchengeta musoro. Ichokwadi vanenge vasingakwanisi kuchengeta mutumbi usina musoro. Makambozvionawo kupi imimi?
kuzimbabwe pachivanhu chedu ungachengete chokwadi mutumbi usina musoro chingori chinhu chingori chitumbi chisina chinhu makumbo akavezwa vamwe vakabika nyaya tapuwa inorwadza vedu ve nyaya tapuwa inorwadza vedu ve Right. Hameno Kola, thank you very much. Regai tinzwe vamwe kuti vamwe vanoti kudii nokuti handidi kuti jeopardize case yemapurisa. Nokuri mapurisa nyaya yamailesi information vanga vanayo. But they kept quiet. Even vanhu vekumakore vakashamisika vachiona mailesi vachiya kuzotorwa. Vanga vasingatozivi kuti mailesi was involved. So maorders iwaya I believe kuti mapurisa kuti kana vaita basa ravo vari kuita basa ravo uchazongobvawo uchazobudawo pabera. Asi tangoti tichitaure pano kuti mapurisa vari kugona basa ravo zvakare anditikaona usachengete kuritsa mapurisa aite gather all the information at once vagone kudi kuita work out nenyaya inokuumiza kuti nyaya ifambire mberi nekukasira. aiwa maita henyu nebasa ramuri kuita zvisina tetetu dhavedu ve mwoyo yedu inongonzwadzirwa vasikana mwoyo yedu inongorwadzirwa mufunge. Aiwa tinotenda nemiwo tese tingoba andi nyaya ingori nyaya public nyaya yekuti munhu wese unotongorwadza munhu isasikana munhu wese inotongorwadza inotongorwadza. maita henyu ichimbonzwewo pfungwa dzevamwe maita henyu mufunge. All right, thank you. All right. Thank you Mary for not airing. Saka imunoti tinga air zvinhu zvatosa zvinogona kukanganisa investigations. Unotaura pana pakakanganisa investigations ka mondi vamwe vanhu vakatozonzwa vakatiza kana kuti pakatozokanganisika. Indangotaura chete kuti ndine maorders ari ndiri muposition yawo. Unogona kuva unazvo zvawakaona kana zvauri kuziva. Zvinogona kubatsira kuti kesi ikurumidze kuti zvinhu zvifambe ivharwe. Please usachengete. Wana kutumira ku one of the family members chete kana ku police, they will take it from there. And they will take it from there. They will take it from there. Ini munhu akatondipanda akatomuti ndoburitsa akati aiwa chatinga chamukatoita munogona inyu kutodiwo nokuti amawanira akamawana kungoisawo ku family member kana one ichibva ndaisawo ku family. Anomawana family ndikangotoisai ku police, you don't know. Asi pane zvakare izvi ndokwanisa kuzvitaura hangu asi zvabuda pajekerero zvandataura zvino kuti tinogona kukanganisa investigations. Handika pane information imwe inotobuda iri kuita sokuti budei iri kuti hanzi volume yangu here Cynthia, volume yangu hanzi sound is low. Makundinzwa hello makundinzwa ndakunzwika here asi ndakaikanganiswa nekuedhamuni kwandaita ndawedzera volume asi ndakunzwika here zvino kana volume yatizena ndichazivi zvandawedzera volume hanzi hanzi volume bo 1 hanzi volume bo ndodii. Alright, namba dzandakapina pasasapo muri kudziona here? Namba dzandakapina pasasapo muri kudziona here? Namba dzandakapina pasasapo muri kudziona here? Iyi haina kukonectwa kuspeaker. Haina kukonectwa kuspeaker. Hanzi na Miriam, please continue. Mwari kuti iri low. Mai ndodii. Ino kuti phone yaisi kuningirikiri haina kukonectwa kuspeaker. Speaker phone iyi haina kukonectwa kuspeaker. Hanzi loud and clear yadzoka. Saka iri kunzi yadzoka. Iri kunzi yadzoka. Right. Iri kunzi yadzoka. Right. So do
aiwa zvedu zvokunzi musaisa toita make of money lot of money isusu hatiti izvozvo isusu toda kuti mwana achengetwe saka tikawana information tinoisa kwatinoisa information tinoisa kwainofanirwa kuenda information zvazvokuti kunozonzi izvo ndoda kuita mari nemavhidhiyo nechichi isa hatiti izvozvo isu tikawana information tinoendesa kwaanofanirwa kuti aende information handitika kola hello ndiri raiti uri seikona mushe izwai volume yenyu yaikalopa buruka kola umwe apa uya saka yabva yangoti tsika saka tikudzwa dziri kunzwika but dziri very very low saka vanhu vari kutoita struggle to hear but vamwe vakuti now we can hear now handichazivi regai tigomboteerera bcause pandandiri palife right now yanga ichingori low saka ikaitigondwa kuda zvaita nani anyway 2 cents dzangu ndezvekuti magona kusabudisa maaudio nekuti zvechokwadi kana iri investigation munhu anofanira kungwara ofanoita maplani ekuti chi handizirini musi uyu ndakazodai saka magonesa sismeli ndozvega zvandoda kutaura ende tongoramba tinamatawo kuti musoro wemwana uwanikwe ndoona zvangu sokuti uchawanikwa musoro udzo uchawanikwa after a long struggle nekubatwa kwakuita vanhu vachizomorwa one by one tine tarisiro yekuti tichaita zvakanaka ende I am praying kuti very soon musoro unowanikwa kuna nyaya yamailesi munoiona sei asikana kumarwadzira inoita munoiona sei asikana nyaya yamailesi inogwadza nyaya yamailesi anzoni ngaitanga nikiti chii nekuti utsi kuti nditi utsinye udyire chiko apa munhu wacho ndiye anoda kumhanya pamberi kana kuti titi guilty conscience yanga yakuvaitisa sengebenzi pai kuti vamhanye vachichema vachiita sei kuti guilty kuti kudadai ndakangotaura voshaya kuti vozitsanangurira ani manje it's now too late handizivi asi mailesi ungavagare kudheri vanofanira kuti vakangofanana natapiwa akacheka mwana mailesi pavaicheka huku vaitongocheka mwana asi kana ndimiwo vasikana pavaicheka huku yacho $5 vachidya vedu wei vachiziva kuti pane zvinogona kunge zvaitika kana ndimi vachiti kune mwana hazvitaurwi usataura saka wakazvitaura iyo huku yacho inodyika here asikana unomedza sei ndo zvinhu zvacho zvinorwadza kuti unoimedza sei huku uchiziva kuti ndo zvazoitika nokuti obvious pakuzotenga huku nekudii mwana anga akutozikanwa kuti afa kapa nokuti hazvina kuitika musi woyo kuti mwana wangobiwa mwana akabiwa zuva rovira mari vakapiwa kureva kuti kuda huku vakatozotenga mangwana acho vakuchiziva zvishuwo kuti mwana atofa vakanotenga zvavo huku kwakula vachitsindirana nemwana wavo dai vakazvimba matumbu mailesi vandibhowa right vanhu vari kuchema nevolume vari kungoti volume low vanhu vakutoisa maenglisvolume low zvondodiniko hanzi poverty vedu vepoverty yacho chero zvadaro zvino vanhu vari kuti low zvinondoita seiko volume zvayave low alright kola mira ndikate maybe tichange futi maybe nderega kuedha vanhu alright apa right guys muri kuti volume hamusi kunzwa vanhu vasvika pakuti tiga tichiisa maangry face kuti vaone simeni takatsamwa chaizvo volume yenyu iri low saka ndakukata ndobva ndadzoka ndakukata ndobva ndadzoka ndakukata flosi ndobva ndadzoka